Ndinoitwa Professor Nicholas Midzi, ndiri director weThe National Institute of Health Research, department ririmo mubato rezveutano nekurerwa kwevana zvakanaka. Department iroro rakangomiririra kuita tsvakurudzo muzvirwere zvatinosangana nazvo imomo munyika yedu yeZimbabwe. Tichibetserana nehurumende yedu nebazi redu kuunza nzira dzekurapwa kwezvirwere nekudzivirirwa kwezvirwere zvekubudikidza netsvakurudzo dzatinenge taita. Takaitawo tsvakurudzo yechirwere chetrakoma. Chirwere ichochi chetrakoma chinokonzereswa neinonzi bacteria. Tupukanana kwatinoona tichitoshandisa muchina. Bacteria inonzi trakoma. Chlamydia trachomatis muchirungu kana kuti muscience. Chinogona kutapuriranwa kana vanhu vachinge vakagara panzvimbo vakaungana vakawanda, dzimba dzakabatana batana batana vanhu vakagara panzvimbo imwe chete pakaungana nechirwere ichi. Tinogona kutapurirana nekushandisa zvipfeko, matauro, machira nenhunzi dzinenge dzichitsvaka hadzo chikafu pamaziso edu. Dzinogona kutora chirwere ichi dzichipa kune vanenge vasingarwari. Ndokupararira kwachinoita munharaunda. Chinonobata maziso. Maziso edai anogona kuzvimba. Kazhinji vana vanoona vachienda kuchipatara, vana vadiki vanenge vakazvimba maziso. Imwe inenge chitori iyo trakoma. Endi kana munhu akaramba achiwana chirwere ichi chichienda paari asingarapwe, chinopedzisira chakura kana kuti chazosvika pakuti chinokonzeresa kuti munhu azove bofu, nekuti tsiye dzedidzi dzinenge dzakunobatana nemboni yeziso dzokonzeresa kuti mboni yeziso izove inotadza kuzoona, hatichaoni neziso racho richaona. Mato ebofu izvozvi tiri kutoita tsvakurudzo yekuona kune vamwe madistricts kuti patakarapa vanhu nemishonga vese zvatakavarapa chadii chirwere ichi, uyezve kwatisati tarapa chirwere ichi chiriko here, chakakura zvekuti chinoda kuti tirape vanhu vese here kana kuti aiwa vanhu vanoendavo kuzvipatara mumwe nomumwe paanenge anzwira kuti ari kurwara. Kubata vana kunyanya nekuda kwokuti nematambiro avanoita ndivo vanonyanya kugamuchidzana midziyo, hembe, matauro, nekudya zvinhu, nekubata zvinhu maziso, kumeso, kubata kumeso, nekuzobatana, nekumhorosana. Zvakare vana ava kana vaita chirwere ichi vanowanzo kuzonobetserwa nana mai, saka vanotera muwandu kubatwa nechirwere ichi ndivana mai, nekuti ndo vanozonochengetedza vana vachitakurwa navo vachienda navo kuchipatara, nekugeza mbatya dzavo nekuvagezesa zvakare kana kuti vavabata vanavo zobatawo kumeso kwavo.